Sengezo Tshabangu arwara vaflyiwa kuendeswa kuIndia. Zvinhu zviri kunzi zvakatoitika 2 weeks ago, but vanhu vanga vakazvinyarara, vanga vasiri kuzvibuditsa, but nhasi zvazongobuda pachena kuti bvu. Handikunyeperei kuExuku, people are very very happy. Hanzi musi uchafa Sengezo Tshabangu, inini ndichatenga full chicken ne2 liters yecoke ndobva ndanyasonwa ndichipemberera. The same way yaitaurwa namukoma Jeff Judah kunzi musi uchafa vamunangagwa ndichapemberera, ndine nyama yandichagocha, ndine mombe dzandichauraya, tichipemberera tichita mabiko. Ndo kufara kuri kuita vanhu, ndo nyaya ndikufamba nayo zvamanje manje. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzwara nhasi. So if it's your first time here, join subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuti asaine kurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, ndisadapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZanu PF ayo anoda kujairira vanhu. Handitika zviri kunziko nasisikoni apo, zviri kunzi gwenzi refaitomedi rakuda kupera, kwasara mashoma. Mhanyisanai, ngatimhanyei tinotora gwenzi refaitomedi. Ungava une musoro, ungava une mudumbu, ungava une musana, ungava une makidneys, ungave uine eni chirwere chaungangofungire, gwenzi refaitomedi rinonzi mupedza zvose. Bata koni panamba dziri pascreen idzo okuitira mudhiginyira wacho. Handitika owenwo haasi kumira, ari kufaisa graft, ari kuramba achingotaura kuti company registration in South Africa, zvinhu zvacho zvaakutoitika. Obva wavhurwa FNB bank account, chinongodiwa chete ipassport yako chete, and then woita sei, wotaura naOwen okuitira mudhiginyira wacho. Saka bata Owen panamba dziri pascreen idzo. Owen anokusota ipapo, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Ngatipinde munyaya yedu yanhasi tinzwe kuti what is really going on here, chii chiri kumhonyasoitika. Zvikanzi necrime watch Zimbabwe, Sengezo Tshabangu battling colon cancer airlifted to India. Sengezo Tshabangu aita cancer ari panguva yakaoma. Ndopandaimbokuudza ipaipai kuti zvaunodyara ndo zvaunokohwa, zvaunodyara ndo zvaunokohwa. But these people, they don't want to listen, havade kuteerera. Ndo nyaya iri kutaurwapo. Zvikanzi controversial Triple C Secretary General Sengezo Tshabangu is seriously ill and he was flown to India for treatment. A reliable source said. The source revealed that Sengezo Tshabangu was airlifted 2 weeks ago and is currently receiving treatment for colon cancer. 2 weeks ago, baba, ari kureceive treatment. Mukomana ari kubatsirwa kuti pamwe angangomuka, abati vanhu havasi kufara nekuti aenderei ikoko kunorapwa. Vanga vachitodongoda kuti angogohwa akadaro angofa zvake akadaro. Full story iyo ndichaisa mudescription. Maita sei,
mozvionera handitika zvikanzi at least he okay at least he will have funds to pay medical bills. Aiwa kama funds handitika Zanu PF inongomubhadharira plus mari dzaingobaidza hazvina kana basa rese zvizvo. Right, rikatonapo sokunzi chiko makomend arimo akawanda zvikanzi the day he is going to die will eat a full chicken alone with 2-liter coke. Kanzi musuru kufa Sengezo Tshabangu ticharova 2 liters yecoca-cola nechicken. Pakaipa mawani chaiyo zvikanzi he was used like a condom. Yeah, like what Mdarageza always says, I don't want to be used like a political condom. Those anenge achitaura handitika. Right, let's see kuti apo zviri kunzi chii apo zvikanzi haadzoke uyu. Chamisa's plan is about to exploit. Yeah, hanzi haasi kudzoka Sengezo Tshabangu amenoti munoti chii nazvo. Isa comment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozviona sei uye zvakamira sei, unofunga sei kuti sei vanhu vari kufara nenyaya yaSengezo Tshabangu. Sengezo Tshabangu akarwadzisa vana veZimbabwe vakawanda paairikola maMPs. Akarwadzisa vanhu vakawanda. Tasvika patiri right now simply because of Tshabangu. Dai maMPs akawanda asina kurikolwa, makamuona Tshabangu ariko kuprecab farm achitaura kuti kana Zanu PF ichigona kutonga, kana vamunangagwa vachigona kutonga, tinoti rambai muchitonga kusvika 2030. That's the main reason why people are very happy about chiitiko chekurwara kwaSengezo Tshabangu ichi. Vamwe vari kuti hanzi haasi kudzoka, atotiza akangopora achabva agarira ikoko because plan yaChamisa yakuda kuita. Handizoziva hangu kuti plan ipi, ndiringoerenga hangu macomments ari panapa handitika. Rega tifambe nayo zvikanzi colon cancer is common among people who associate with Zanu. Aikoko hatidi kunyeberana ikokoko. Unongonzi aita cancer afa, aita cancer afa, aita cancer afa. Vazhinji chaivo vari kungofa. Amenoti cancer yekuZanu PF iyi yakambonyasomira sei. Zvikanzi they are finished with him, vapedza nayo. Hanzi isi njonjo. Komana anenge achitoda hanzi vapedza naye asi sina kana basa. Zvikanzi maikupe cancer, Tshabangu cancer, chii chiri kumbonyasoitika pazvinhu izvi? Chii chiri kumbonyasoitika pazvinhu izvi? Maikupe ane cancer, Tsvangirai akafa necancer, ezvezvi Tshabangu ane cancer. Ukango associate yourself with Zanu PF people, unopinda pama1. Ukangoita zvekutamba neZanu PF chete, ma1 ako anenge akakunanga, ma1 ako anenge akakutarisira, ende kupona kwako ma1. Unogona kunakirwa uchipiwa mari, uchipiwa mota, uchipiwa zvinhu zvakasiyana siyana, but just know kuti your end anenge ari ma1 akakurisa asingaperi. Pakashata. Hanzi chiko apa azivele tone 1-2 last comment ekupesera. Hanzi at the 40k now it's making him sick. Hanzi akadya 40k US dollars ari ega enezva akurwara. Zvikanzi hope he gets well. He gets well. Colon cancer sound terrible. He had never heard about it. Ya pakaipa. Zvikanzi vakatopedza naye uyo asisina kana basa naye. He's done, akaplaya part yake kudhara. Zvikanzi he messed with the anointed one. Advocate Nelson Chamisa. Pakaipa pari kupisa. Yeah, ma1 airlifted. Who's caused by who? Anyway, who cares? Havana kana basa nazvo vanhu, havasi kutombozvitambira zvese zvoda se zviri kutaura. Hanzi atombona kana basa nazvo. Akaendeswa nani? Ndiani ari kubhadhara? Obviously Zanu PF hakuna kana chiripo, but ndosandangoti ndikuratidzei kuti nyika yese iri kufara kuti Sengezo Tshabangu ari kurwara.
ndo nyaya nganchifamba nayo zvamanje. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Let's meet in the next video. Ngatirambe tichiona mavideo aya, tichishare mavideo aya, tichisubscribe ku content iyi. Ndo content chaiyo isiri diluted, yekuti munonyatsonzwa chokwadi sezvachiri. Isusu tinotaura tisingatye, tinotaura tisingadzokere kumashure, tinotaura tisingavhunduke madinga ezanu PF. So it's bye for now.